Greetings, greetings, good people. My name is DJ Holly and welcome to 0.5 Creative Studios. If it's your first time here, please hit the subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Kanongo gara or mgarwe panapa, dango kutenda nekuta sayi, nekumiza kupadara rent. Wewezo manja manja, asudonya nyo gara panapa, amandambutawara previous video, my lights are aru pisa and my name is very hot. Saka dango tigagagaga, ndo andava zwangu panapa. Se Wicknell. Vazita zakare ndonya ayanda uya nayo zvamanje manje kuti se Wicknell vazita zvakare se Wicknell va isa post yavo vachitenda muskana Sandra Ndebele ne basa rari kubata ma one se Wicknell I think Sandra Ndebele munhu h3 pama big artists atengerwa mota wakatanga na Japraza vakauya mukoma sulu nezuro mukoma sulu vakatonotora jagwa ravo ezvino zvivati Good Friday vapa zvauchi Sandra Ndebele mira tonoti mota jotoi one here iyo ndo mota yacho iyo Mercedes Benz ya 2022 GLE 400D se Wicknell vati anzi ukashora Zanu PF ukatuka Zanu PF ndinorwadziwa kungova tuka amai wangu ndo mashoko abva kunani kuna se Wicknell zvamanje manje vachitaura pamusoro pechi pe mota ya vatengera muskana Sandra Ndebele ndo posti ravo ravaisa iro se Wicknell achingo appreciate taiwa sisi tinokutendai nebasa ramuri kubata zvinhu zviri kuenda sei zviri kuenda kumberi so yeah ndo nyanga ndango kuigirai kuti ndikuzise kuti 3 times in a row se Wicknell watenga mota zinodura it's about 140,000 US isi mari yekutamba nayo over a million rands mari yekuwanda zvokutodara handiti so mawana pakashata ndonya yanga ndinayo zvamanje manje kuningokuzisa kuti se Wicknell watengera Sandra Ndebele chi Ndebele mota ndirikudzoka nenyaya futi ya hopo chingono yanga achicomplaina futi pamusoro pani pase Wicknell nezviri kuitika ku opposition saka rega ndikusiyei muchiita sei muchiona video rinoita tinosangana muchi mu video rinotera thank you for supporting 0.5 creative studios thank you very much appreciated as for me DJ Holly and the rest of the crew behind the scene ndikuti chi it's bye for now kana ngo sina subscriber ombo abaya ka bero aka kuti panongo yane ma fresh unombovaita sei unombova mawana anditi saka inini zvamanje manje ka rega ndite sei ndite sendi no babana pa to sangana muchi mu video rinotera